December kazhinji kacho kavanotambira ka before Christmas vakajakis Boxing Day New Year kubhadhara marents back to school kuenda kubasa kupfeka ipapo nokudya zvese ipapo nokudya ipapo pape iyoyo kugona kuronga vapeisa ndo dzavo vana vemuzimbabwe kugona kuita sei vapeisa kugona kuronga baba pati kana usina kurongeka pazvinhu zvamaverenga zvinhu izvi kuti pape iyoyo nawo dzichiverengwa ndo pamuchabvisa mari yeChristmas ndizvozvo moenda kuNew Year mopfeka nehembe dzacho unadzoka kupfekwa nechikafu chacho zvese ipapo kana uida kuenda kumusha woenda kumusha wodzoka wobhadhara rent woenda kuNew Year wobhadhara school fees ipapo manje back to school vamwe vakatoita med saka muri kundodza kuti kurongeka revevesaikazvino ndokurongeka kako makabhajeta kana kuri kuti hauna kurongeka apa izvezvizvi uri kuona munhu achifamba achitaura ega mustreet uchendirikati hapurizwi zvakare fine zamuda phatira famili yadziko raZimbabwe zinititani ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivisei pamwe nekukupangidzai nyaya dzandakabata nyaya dzandakapangata pazuva ranhasi muri yeZimbabwe yekutanga muri yeZimbabwe nenyaya yepasilovera yevanhu vakapiwa tsamba kubva kukoti yekunzi izvo maonekwa kunzi panapa hapasi penyu munofanira kuti mubude okay vagara panzvimbo iyi kwemakore mangani 11 years after 11 years vari kunzi hapasi pawo saka zvinhu zvinofanira kutoburitswa panze ichokwadi zvakafanira kuburitswa panze ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwachifi chiduku Sabhuku Musona kuhurungweku kwene chifi chiduku chifi chundu iri hurungwe chifi chundu Sabhuku Musona yemurume angomuka angofa mushure mekuita pungwe usiku hwese nemurume vachinetsana asi achizoshanyarika kuseni vanhu vachisvika vakaona kuti hembe yake yemukati yange yakadambuka vainetsana nemumwe murume nemukadzi wake uko vainetsana nemudzimai wake mudzimai wepamba wakaroora wanogara naye wane vana 2 naye ndobva ngoti ndakutsva vedu wendabayiwa achinopinda mumba achizongonyoka ndiye Sarai asi vanhu vakuzorongedza munhu nezvaanga ari vakaona hembe yemukati yakadambuka zvakawanda chedzwa kubva kupostimoti mbati nyaya ndinayo ndine nyaya Zimbabwe yekuchitungwiza ine chikoro chine mukuru wechikoro ari kushevedzera kuti zvakatobva kuhurumende kuti kana mwana asina kubhadhara school fees anofanira kubva pachikoro kudzorerwa kumba saka izvezvi mwana kana ari grade 5 ukayazva ri kutanga unonzi wa grade 4 nekuti hauna kuenda school fees ukadzokera mangwana wa grade 3 amene kuti vari grade 1 izvezvo vave kupi saka kana usina school fees izangeza vavaisa matichi chiri kuitika uchitungwiza kwanzi kuchitungwiza mukoma KB mukuru wechikoro ari kuti kuri kunzi kana mwana asina kubhadhara school fees iye anga for example anga ari grade 5 yes arikuda kuenda grade 6 2026 anobva adzorerwa grade 4 okay paanodzokera mangwana grade 3 paanodzokera kusera mangwana grade 2 atizivi kuti vakatanga kusabhadhara mari vari kugrade 1 azisekese matika aiwa unotora simba minista vakagara vataura pano mukoma KB hapana mwana anodzingwa chikoro ende kusabhadhara kwechikoro haizi mhosva yemwana garai pasi nemubereki azive zvaachaita pakubhadhara mari kuti ikodzero yemwana kuenda kuchikoro asi headmaster vari kuti zvakatobva kumusoro kuti kana usina kubhadhara school fees audiwe pano hazvinetsi kana zvakabva kumusoro mutauriri weministry of primary and secondary education baba taungara ndoro vanofanira vachizviziva pamwe chete kana minista vacho torerai moyo vese tichaedza kuvabata pano kana tavabata tovapinza live pachimuti tonzwa kuti ndizvo here zvakataura hurumende kuti mwana asina kubhadhara fizi anofanira kakudzoserwa kumba panozodzoka mangwana nefizi anofanira kunge apinda mugrade chi mugrade 3 kana anga ari mugrade 4 kumangura kumkoma KB kana mwana wako iwewe achipinda chikoro gara ikoko auye nechinhu chepano pachikoro zvese zviri kunoku kana usikane kutenga zvepano dzokerai kumba hapana nzvimbo ECD izvozvi zvimwe zvikoro zvitori nevana vashoma vari pachikoro nemekuti vari kunzi kana musina kutora zvepano hapana nzvimbo
kana machero pano nzvimbo iripo nokushekobe yamambotaura yeye kuti vana vemuzimbabwe kubva mazororo ese kusvika pasi paschool fees vari kurarama sei. Kune vamwe izvo zvavana vasikuenda kuchikoro niye kuti vakukundikana vakaenda kushop unogona chimwe chinhu chiita $7 ukaenda pachikoro chiitwa $37. Minisa patikataura nawo honorable minister Torerai Moyo vakataura nyaya iyi yokutengeswa kwavabereki zvinhu kubva pachikoro zvikanzi aiwa pana mutemo unoita sei unomanikidza izvo. Ende izvezvi mukoma KB kune vanhu vave ne2 years vakabhadhariswa mauniform muzvikoro havasati vazvitora asati zvaveko zviri kunzi asati zvauya asi vakabhadhariswa pachikoro vachipinda kunzi munotenga pano asina nhasi asati zvauya ko mari yacho yakaenda kupi? Okay, vanenge vachida kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei baba Isabel? Vanokubatai panhamba dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Namba iyi haisi kubhipa, namba haisi kutamba pairi. Ukangoti ndini chete une zvauri kufunga kuti ndinazo ndinokwanisa kukupa tora point nepepa ndichitedzera iwe uchinyora tobva tapedzana. Namba iyi musaibhipa biZimbabwe nokuti atizonzwanana uye musafanana neprivate number chikonzero andizozivi kuti ndiani wandiri kutaura naye. Tinotenda 10 minutes 17 minutes past 10 nyudza ikejo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Ichokwadi muri yeZimbabwe rega tifata ngopindira muchirongwa poshongora segment part 1. Inzwai muri yeZimbabwe kunde vari kufamba vari mukombi vari mugoti kutsvaka mari vari mukati medzindege kunze kwenyika pasi pavari kufamba ipapo mungave mahwindi magwecha pamwechete nemafenda vose vari kuita zvakanaka vari pachimuti. Rega ndikuudze ndichitizo udzanai mukati medzimba ikoko kana kuvatumira shoko kana vari kureridza muridzo kana kunyora tsamba kana kuchaya foni manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro. The whole nation on one session. Paka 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 paka. Mvurwi Chakumvurwi chiri kuti tani? Zvakaoma Hanzi kudiko. zvamambotaura muzukuru wasekuru chandokudira muzukuru unofanira kupiwa menduro. Yes. Yepasina kudaka Kurova zvakataurwa vari masuro ndisati ndadzika Hati. Reporting. hati papa pati mataura makati vana muZimbabwe vakashinga kana usina kushinga unogona kuparadza upenyu hwako. Yes. Inzwai mukoma KPD muri yeZimbabwe kumvurwi kune mukuru wechikoro akamwa mushonga poison achitaura mashoko ekuti vana magrade 7 vakaenda vasina kubhadhara mari dzechikoro saka dzichabhadharwa nani? Vana magrade 7 vakaenda vasina kubhadhara mari dzechikoro saka dzichabhadharwa nani? vakaenda kupi vana vegrade 7? Ko grade 7 ka zveprimary zvapera Right. takuenda kusekondari. Okay. Uye kuti mwana vachisiri pachikoro apa saka panotorwa maresults paya ndo pavanenge vachitibhadhara mari yako muchitora maresults kana kuti mowirirana mubereki. Saka iye ari kuti vana ava vakatora maresults ndisipo vachibva vaenda saka mari dzichabhadharwa nani kwakumwa poison. Baba Isabel, vana vangani vanga vasina kubhadhara fees? Namba ndiyotisina pana babati ari kuchema nemagrade 7 zvino vabereki vakutaura nyaya iyi mukati medhenioroshi vachipinda mukati mekwapinzi mukati medekedzvene vanotora vachiri chikoro ndechedu hazvina kutanga nhasi kuti mukuru wechikoro uyu amwe mushonga gore rakapera zvakare deputy wake ndiye akamwa aitaura nyaya imwe chete yachitizo pane mari dzisina kufambisa zvakanaka ndofamwa poison. Deputy mupenyu here? Mpenyu vese vapenyu. Headmaster vari kupi? Izvezvi vanga vari muchipatara kana vabuda nhasi kana kuti nezuro. Same school. Deputy na headmaster wake. Apa uyu deputy wakumwa mangwara uyu mupenyu achiri pachikoro ipapo? Mupenyu aripo pachikoro ipapo ndiye akamwa gore rakapera gore rino ndiye headmaster. Baba Isabel, muri kufunga kuti inyaya here yokuti vana vatora mari dzavo vanyora vatora mari dzavo vaenda vasina kubhadhara fees kana kuti pane zviri kuitika? Vabereki vari kuti tiri kuzviziva zviri kuitika pachikoro apa vari kudyiwa mari. Okay. Saka kana mari yaiva unoti kuti nguva inogona ngenda kutsvakurudzwa chikoro chakamira sei vanobva papinda kuti vakomana zvinhu zvavo panapo potanga kuiswa nyaya idzi nokuti vabereki vachitora vanoti ivo taida kuti chikoro chine chiongororwe nemhaka yekuti mari iyi
aibhengwa aisiwe mumaoko evadzidzisi, inobhengwa kuenda uko, but paina signature anoshandiswa pakunotora mari aripo, ari mukomiti anoshandiswa kuno withdraw mari voibuditsa. Kana vafungidzwa kuti pave yakuda kunodiwa paya woona kuti wakomana zvinhu zvaoma, toita sei? Asi chavakakwanisa kuziva kuti chinogona kuti vanhu vake vanondodzikamei kumwa mushonga, zvino hatizivi kuti Zimbabwe Baba Isabel, vese vari 2 head na deputy pawakanwa mushonga vakatoenda kuchipatara vakanzi vanwa mushonga kuti kuchipatara mwacho izvezvi head kana asina kutodzoka nasi achiriko akubva kumvuri kusvika toisiwa kune chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare ukanozadaro mukobakeni ende pepa unorohwa nemabhaketi emvura baba, kana zvichigoloka kubva kuti kwatobva kutoisiwa hose pipe pamuromo kuti vaflash zviri mukati. Zimbabwe chiri kubva kumvurwi. Ndiri kukumbira vagari vekumvurwi ngatifambidzaneika kana chiburi chichibata mvurwi chinenge chakabata chakachobatwa ndirika mvurwi ngatifambe tese. Taurai nesu kana maunza kuda zvinoti dambudziko ridarike. Chii chiri kuitika kuti vadzidzisi vepachikoro vanova ndivo vakuru vakumwa poison nyaya dzepachikoro? Dai matitsvagira kakuti chikwereti kana kuti vana vakaenda vasina kubhadhara fees vana vakawanda sei ende mari yacho imari. Zvakanakira pana pamukoma kepi mabatirwo echimuti izvezvi vakutopfekera vakutouya izvezvi mabvuri manje dura riregera tosara 0713938538 0713938538 wana vakatora mari dzavo pane mabhalansi asina kubhadharwa. Toita sei kuti itete vana vabhadhare fees? Kuvhunduka chatikwata hunge unikaturike. Kwanzi vamwe vanoti court in action. Ikungoti mupurisa achingopinda muno mustudio. Andisiriri? Kwani andisiriri? Kukovhura dhoda kana wabara. Uri kutizei? Yes. Uri kutizei? Mweya uri kutenderera pachikora apaka? Akuzi kwega mukoma KB makatasa WhatsApp channel ya autofreezer nezvikoro kubulawa kune chimwe chikoro chiri kuti mwana kuti awane nzvimbo ECD anofana kubhadhara school fees yegorerese. Grade gorerese ka1 kuti mwana awane nzvimbo yeECD anofana kubhadhara fees yegorerese. Kozoita zvimwe zvikoro mwana achitanga kuenda pachikoro pari kudiwa gogogo inodarika school fees yepo. Kana muchiti gogogo muri kuti kudi? Kwanzi kungoti tauyawo pano haina zita. Kungoti matikenya ndebvu. Fana pa mazvinzwana nokuti pane chikoro. Makazvinzwana nokuti pane chikoro. Pane mwana 50. Apo school fees pamwe inenge iri 30. Rega tiedze kubata honorable minister. Torerai moyo. Minister we primary and secondary education akalisa aribe kurwara wanaise pachimuti chokwadi shosho ende vatudze kuti ndekupi kwambosvika ndozari kutakagoreka kune kwavanobhomba. Yes. Vanonika kutumira vanhu iko kwachitobhomba chikonzero pana pamazita echikoro mazita ematicha mazita emaheadmaster sei vari kuita zvinhu zvicheti nawo tongovaturira kuti honai izvi. Usagare nemotikari inenge chinonyora bvunzo unenge wakabhadhara wakatopedzerana nechi wakatopedzerana nezimseki. Mari results akauya unopiwa mari results ako kana usina kupedzerana nechikoro chikoro chichagara newe pasi kuti kanyemba une chikwereti kunoku ungabhadhara sei chikwereti chako. Munhu avhura vanhu. Yes. Ichokwadi mukoma KB. Ndizvozvo. Nekuti kana usina kunobhadhara paya haukwanisi kunyora. Kana wanyora wobva wabhadhara saka wakapedza nawo. Wakapedza nezimseki. Zvechikoro ndizvo mubereki nechikoro. Yes. Kuti uchabhadhara sei mari yangu usati wabhadhara. Saka headmaster ari kuda kuzviuraya nekuda kwechikwereti chevana vakanyora. Nema results avakabhadhara. Tiri kurarama nezvikwereti wana. Ukafonera unoti aiwa zvisati zvaita. Muzukuru wangu unacho. Kana nyika inacho ini ndotadza nekuita chikwereti. Komakasho. Baba mana nechikwereti. Iye ndiye chaiye manje. Ndiye muridzi wazvo. Ndiye muridzi wazvo. Zitete. Baba Isabel, mukurarama unorarama nezvikwereti. Vanoenda kumabhengi vachinotora zvikwereti. Yes. Kana nyika inogona kunge nechikwereti. Ichokwadi. Anditi, but inoita payment plan. Ine mutemo kuti unobhadhara wakadai, wobhadhara zvakadai so. Yes. Munogara pasi motaurirana. Kuti wobhadhara zvakati. Saka iwe uda kuzvura. Uda kufirei. Uda kufirei. Uda kufira chiani.
pane zviripo kuseru tsudzura chimwe babesa peo icho kwadima ya Zimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika mutipati maisa nyika ino wamukaseko chomoke masara madamposi Cecilia Banda pamukanda bhutsu chimuto wakabata wamukaseko Betha ndiri pamukanda bhutsu ipapo wamukaseko hiti timuzimba gumbete kwabulawa bhisiri kwabulawa chadhogota mimbebere ndoiba chimuti pakachibata kuti wamukaseko timu rangu rese rakabata chimuti tinashe gotora ndinozati uri mubhazi zvako wakaurawa basa uri kuenda ikoko famba mune zvakanaka wamukaseko Brian Kamutayeni baba liyana uri pafidelity apa pamuchena anoshedzera kuti iye vakabata chimuti kwaisa wanza ndichisiye tiri kumhanya nacho tiri kuenda mamukaseko sebhutsu nechikwata chenyu ndinozoti vakabata chimuti muri kufamba nacho muri kuenda nacho wamukaseko vakabata chimuti wamukaseko Rutendo Jokonya aripo paleki chivero apa wamukaseko Brian Kamutayeni pamuchena Terence chikukwa akabata chimuti ari pafidelity apa bosi chose chuma gumbi vakabata chimuti pamuchena shedzera kuti iye bosi zvemunjati pasisa business center Patience Kashiri Dhunda pamuchena Stephanie Chinamasa ariko kwa Mtare chimuti akabata kwanza ndichisiye ndiri kuenda nacho kwa Peter Zulu kwanza ndakachibata kuti dzi pamucheti na maifesha auto paka mapindira papi silovera hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu silovera icho kwa dimuri ya Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pana paketika mukati medzimbe kusilovera pane murume akagara pamba pake kumakura ngwata 11 chete 11 years ari musilovera akwanisa kutenga iri stand akatenga ari iye kusvikira avaka ndokuvaka imba ine makamuri anokwana kuita iwo manomwe asi ane room imwe chete yanga isati yarofwa okay pa 7 years iko zvinozvo akatombotanga zvekutocheresa foundation yekuti aise jurawu rake semunhu arikugara pamba pake aine mhuri yake adaro akangozoverekana muna November kwauya tsamba inoshevedzera kunzi izvo pamba pamuri kugara apasi penyu munodiwa kukoti okay date ranga rakaiswa pakoti risati rasvika akabva avingwa zvakare achinzi izvo muri kunzi makakundikana kuuya kukoti date rekukoti risati rasvika makakundikana kuuya kukoti anzi makakundikana pakatozouya vanhu vachishevedzera kunzi tauya nemakisi tichavhara madhozi zvino maisa pamba mukangokindura madhozi munenge masora dara ndofa vaiswa panze kudaro amai vemwana vepamba apa nababa vepamba apa amai anoenda kubasa bati baba ndo vakanga varipo vachibva vafonera mukadzi wavo mukadzi akataura iye achiti izvo ndichamira kunze handichatopindi mukati imomo hembe dzangu nezvimo zvese rongedzai chikonzero handichakwanisi kupindamo kana muchinge manzi hamuzi mangu asi Mwari ndiye anoziva vachibva vabuda kudaro ndinovimba mhuri yeZimbabwe patori nezvimwe zvinhu zvakanaiwa nemvura zvakatorwa nemanexi door vachiti ingawani takapega tese kubva tichivaka takatanga tese isusu vamwe unyari satambopedza kuvaka but imi matova kumberi zvakaitika kubva tichitanga kuchicha zvoita kuti imuzondesa pasi pano ende kukotiko chavisati baenda ende munhu amukudza pakoti apana pa kutsvaka ndakatengesa zvese bari kuti zvese hapana chiri kurasika zvese zviri kuwanikwa kundiyana ari kuuya panapa vachibva vabuda vakaita 3 days after 3 days vanhuve vakabviswa pamba apa 2 days dzokutanga vanhu vakanzi vari kuuya pamba apa vakabva vatouya chivindi chiripo mukoma cabin chekuti vakauya vachona vakatouya vachizoisa zvinhu muimba iyoyo iripo iyoyo right zuva rechi3 vatovepo vanhu vakanga vari pamba vakatuma munhu achiti matopinda but isu tanga tisati tatsvaira tauya kuzotsvaira marara netsvina iyo yakasiya pano asi munhu akauya pamba apa haasi munhu wepamba apa haasi hama ipamba apa achibvunzwa anoti inini ndangotumwa ndatobhadharwa kuti ndizotsvaira handidzokeri ndisina kutsvaira nekuti ndabhadharwa yes zvikanzi mudzimba mave nezvinhu zvedu mudzimba mave nemhuri dzedu mudzimba takugara imomo hatitenderi kupinda munhu mumba watisingazive kana uchida kutsvaira ungatsvaira ruvanzi but zvikanzi kwese kunditendera ndokubva atsvaira ruvanzi kutendererai pamba pese achitsvaira kunosvika padhoo akuda kunosvika padhoo zvikanzi aiwa padhoo patinopinda napo isusu usasvika ndokutsvaira ruvanzi ndokubva atsvaira kunosvika kugedhe ndobva aorera marara ake aorera marara ndokuisa ndikukumbira bepa rokuisa achibva ashaya ndokuenda pane takshop iri padhuze ndobva anotenga plastic bag atenga plastic bag ndobva aisa marara ndobva atora marara ake achibva abuda kudaro musi wefriday yapera yemukoma KB ndo pakataka kuti baba vepo
kungorwara kwanzi vachidikitira vachita sei vachishevedzera kuti tora tsvimbo vachirova masbestas vachiuraya masbestas avo vakatendera imba vachirova mahwindo mwana aida vanhu panekiziva aida kuvabata kwanzi aingoti pamba ada kuvabata naiyewo akutanga kutorwisa achirovawo imba baba vachibva vadonha baba pavakadonha vakatakurwa nevanhu avanakwanisa kutakurwa nevanhu vepamba apa vakatotakurwa nemanext door kuti vaendese kuchipatara vachosvika kuchipatara vachibva vashaika mwana wipo ipapo zvakaita achibva adonha saka izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita kune vanhu vanokwenda kuita ivo vaviri vafa kuti vatatu vakadonha pasi but vese vatakurwa vaendeswa kuchipatara nevariko ikoko mukadzi ndiye akataura mashoko ekuti handizi kusvika pamba mukadzi wokutanga ano vanhu vakabviswa ipapo kwanzi izvo zuva radonha vanhu ivavo mukadzi uyu akasvika aine munhu uyu akachizotsvaira akamira kugedhi kwanzi vakashedzera mashoko ekuti ichokwadi here kuti mashinga kugara pamba pasiri penyu ndokuda kwokubira vanhu pasina adavira pasina abvunza vakabva vatosvika nemotokari yanga nayo vachibva vapinda motokari vachibva vaenda asi ndiro zuva rangadonha nokutanga saka izvozvi ndakataura nyaya ine zuro ndiri kugamuchira shoko zvakare rekuti pamba apa kwanzi mudzimba maingobuda utsi but vakapinda mumba hapana chiri kutsva kuslovera uku mudhorobha here kuti kumusha kudhorobha munhu uyu akavaka apa istendi yakakura sei istendi kwanzi ma300 square meters akanoitenga kuna ani stendi yakapiwa munhu okay akakatenga iye achibva azotenga stendi iyi kubva kumunhu akatenga ipapo but izvezvi pavadzinga izvozvo nemunhu iye vari kusangana munhu atoti kwanzizo ngatibatsiranei kwese kunoendwa because ini ndakatengesa stendi ndiripo ende ndeyangu handina munhu andakabira toda kuti tisvike kwese kwayakaenda tinzwe kuti ari kuzonzi iye ndiye muridzi westendi ndeupi but asisi kuwanikwa ende iye pakanzi kukoti asati aenda kukoti akabva hanzi wanonoka kuenda kukoti saka ukazvidza dare baba Isabel ndaiona chirongwa paZBC TV nezuro chairperson weZimbabwe Anti-Corruption Commission zake yes Honorable Michael Reza vachitaura vachiti tsvakurudzo yavakaita mushure mekunge mareports auya kuzaki corruption iri munyika muno kunyanya nyaya dzeland dzemastenzi ichokwadi mukoma kedi inorwadza kune vanhu vakawanda vari kugara panze izvo zvepanzvimbo dzavo yes kune kuchinjwa kuri kuitwa mapepa kumahofisi iwe uri muridzi westand kana kuti wemba kunoenda kunochinjwa mapepa kuseri utonzi hausiriwe muridzi pano kungosvikira uchenza kuti hauchisiriwe muridzi wepano yes zvokutoti dai vachikwanisa varidzi vestand vachifamba kuti vanhu kwavakafamba vaende futi kumahofisi ezaki ichokwadi poonekwa kuti ndiani munhu akaita zvinhu izvozvo sei pakazonzi iwewe uri kudiwa kukoti nokuti pastendi pauri hapasi pako zuva rekukoti risati rasvika watosvikirwa wakutobviswa zvine chiribidi mukati pakati kana zvichibvira tichavashedza Honorable Emreza vauye pano wombozotaura nyaya ino kuti vari kuti mutsvakurudzo dzavakaita sezaki vakaona kuti nyaya dzemasabhuku nyaya dzemaland barons ichokwadi dzanetsa munyika muno saka tichatsvaga tichavakumbira vauye panapa muchirongwa chino bhoshongora segment wongoti turu obva vasiya nhamba dzekuzaki kuti kana pane vanhu vanenge vane dambudziko vanofona kupi ikoko asi tinotenda nokuti vanhu kana vakaitwa zvakaitwa kusilobera uko papa saka izvozvo ndiani vashaya pambapa baba nemwana mwana wababa baba nemwana avo vakasvika vakabvisa varidzi vemba munhu akatenga sendi angatovaka imba ine 7 rooms but 1 room yange isati yatorufwa okay ende vane 11 years vachigara panzvimbo apo ende ndo vakatanga neground kwete zvokuti makazochinyira kuti sei wacho anove muridzi akatenga stand iye akatengesera mumwe ichiri stand ende aripo ari kuonekwa ari kuti ndinombira newe kana munhu achiri ndinomira newe it means kuti munhu ari pachena Zimbabwe munoti kudini konecho kusilovera nyaya yemasabhuku yanetsa even kuma offices eZimbabwe Anti-Corruption Commission zake
Ndakaseka honorable evidence wachitaura kuti nyaya yetu minda yemastenzi kuvasabhuku pakaipa havamire ende unopinda bees 0713938538 pabodzi na 0789600748 ichokwadi atingarambe tichitaura nyaya imwe chete honorable minister Garwe honorable minister Garwe nichokwadi ibvani mubve wantu hari kulira ntsiku na ntsiku kubulikiza kana masabhuku yes zvingaitwe sei kuti tipedze kanyaya iyi ichokwadi kuti nyaya imwe chete ndonge vachingotaurwa vanhu vanenge vachidherera vari kudherera chamoto 0713938538 pabodzi na 0789600748 lekezani katibve kuti anango aniti tani ichokwadi muri yazimbabwe njiri mukati mukoba KB kana mozogara timu imwe inogona kutumira 3-0 bhora risati ratanga ichi chinogona kudaro ichi paka gokwe Headman Nambudzia Chief Chireya mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva baba kufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva chichiitika kugokwe sorry ichi chichiitika pagokwe papa inzwa iye ndiri kureketa kureva nekutaura panguva ino yes ndiri kutaura Zimbabwe nyaya yakaitika mukati menzvimbo yegokwe kugokwe kwandiri kutaura ndekwa Chief Chireya Headman Nambudzia sabhuku anonzi iye Gwakwato pedyo nechikoro chinonzi Gandavacheche right ndechikoro chevanhu ava inzwa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yeZimbabwe nyaya yakaitika ndeyekuti pachikoro ichi pane murume kana kuti mukomana anoti 21 years dzekuberekwa anogara pedyo nerimwe village riripo ipapo mukomana uyu akamuka usiku ndokuenda kunext village kufamily yakaroorwa sisi vake nzvimbo yandiri kutaura kwamba paakaenda apa family iyoyo yakaenda kumba kwayo ifamily yakaroorwa sisi vake nevamwe vanhu kureva kuti dzatove hama maakanopinda mudanga mevakwasha ndokubva apinda mudanga umo ndobva abata dhongi kutaka kuriita mudzimai ataka kuita mudzimai pane zvakangonzwa kwayo kumapasi 12 dzeusiku vanhu vachibva vabuda amhino zvavakangonzwa kuti kusangana kumadhongi nemombe kuti pane kufamba nekungomhanya kuri kuita mombe mudanga nokuti mombe dzinosvika vanosiyana nedhongi mabheri anenge achika vachibva vabuda vakabata dochi vachidorowa netochi mukati menzvimbo iyi dhuma wanike tsano vane sheti hembe yekuzasi yakafanana nebreak and trouser avana vatori bisi kushina nedhongi kuriita mudzimai kutsano muri kuitei wanike nditsano kutsano muri kuitei tsano vakatanga kungonyaranyara vachibva vashevedza vavakidzani pamwe chete nevamwe ukama kusvikaganisira nababa vemukomana uyu vanove vachishashi kana kuti severe mudanga remombe yaitwa dhongi raitwa mudzimai nemukomana uyu asvika padanga apa veukama vaungana mukoma KB vanobvunza baba vemukomana uyu vasvika vanobvunza mukomana uyu kuti ko chii chiri kuitika baba vemukomana uyu pavakasvika vanonzi vane zvavakatora zvisiri fodya zvavakamona vamona ndokubva vasvuta vachibva vagamuchidzawo mwana wavo zvikanzi ngatigarei pasi titaure kuchibva kwashedzwa masabhuku maviri sabhuku vemukwasha wemukomana anove murume wedhongi nasabhuku wevanhu vanova ndiwo varidzi vedhongi vachibva vagara pasi kuti vataurirane vakanzi izvo mukomana uyu anofanira kuripa
mbudzi nyaya yechibva yatsikwa kudaro vagari vemunzvimbo manje vakati aiwozve chipfuwo ndechenyu but chipfuwo chiri munyika umu chipfuwo chine kodzero yacho pamutemo. Yes, mukomana bhinya chikawo chipfuwo kawo masabhuku vanhu vakupa mhosva masabhuku vakagara pasi sabhuku womumusha medhongi nasabhuku ane mwana kwakabva dhongi murume wedhongi kuti zvakaitwa izvo nyaya haina kuenda kunoripota kumapurisa vakabhatarana mbudzi ndizvo iro isusu matiri kurarama munzvimbo umu kusvika munhu yaakubata dhongi kureva kuti munhu ane mhepo inomugara tine vana vari kurarama munzvimbo ishi akazotiribatira vana ava nokuti mukomana uyu haana chaakaitwa chinoita kuti azive kuti imhosva nokuti kana munhu achingapara mhosva ane mutongo wanopiwa kuti apike kana mhosva dzinobhadhariswa dzaitwa nemasabhuku chete nevabereki vemunhu uyo ko isusu tine vana vari munzvimbo umu haazobati here vanhu kana munhu achikwanisa kubata dhongi haazobata vanhu here nokuti vatsikatsika nyaya nokuti ndanaseveri mukuwasha abatwa tezvara vabatwa vachiita mukadzi dhongi kumba kwemukwasha tezvara vakura sei nevavaisabe uyu akabata dhongi uyu 21 years asi kwakanobata dhongi kumba kwemukwasha kwakaroorwawo sisi vake vemufemiri padhuze nepadhuze mavhileji ari padhuze nepadhuze saka akatobva kwaanogara kwakanogara kunopinda muvhileji umu achibva enda kuvhileji imomo gwakwato uku ndo masabhuku mune dhongi rakanobatwa. Okay, abatwa achisina nedhongi hama kana kuti mhuri dziva dzagara pasi vachibva vataurirana kusanganisira masabhuku achona asi nguva yakasvika baba vemukomana uyu akabata dhongi uyu vanonzi vakamona fodya isiri fodya zvokuti kana simeo yabuda ipapo vanhu vanoti asati tanzwa fodya yakadaro vachiita 1 po ndobva vapawo mwana 1 po ndobva fodya yakandwa pasi saka ndingatitaure zvedu nyaya yedu saka kuti ava vakubatirwa dhongi vakavharwa nefodya asi kuvharwa here kana kuti vakangoshandisa nyaya yekuti ndanaseveri vedu tingasungisire tezvara vabata dhongi redu kuita mudziba saka nyaya iyi igogo vakiti chifu nembudzi mambo nembudzi yaedimeni nembudziya havasi kuisiva mambo chireya havasi kuisiva koti kati nezuro taifanira kubata mambo nembudziya kuti vatibatsire nenyaya yekumazowe iya yemukomana mwana wemukadzi nemwana wemurume vakapanana mwana. Yes, vaifanira kukomenda kuti dai yanga iri mudare mavo vaiitonga sei uye vangabatsira sei dzimwe nzvimbo dzakateerera dzine nyaya dzakaitika dzakadaro tobva tangoti kuuye kwenyu iyi yakasvika iri mudzeve dzenyu chipi aiwa zveko kwanzi inoroverwa ipapo paitira zvinhu zvayo 0713938538 pabodzi na 0789600748. Right, pane vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri akabatsira kuslovela uko kwanga kwatorerwa vanhu stendi nemaland barons. Musati madaro regati uyo akabatsira kuslovela. Okay, muri yeZimbabwe dzinoti 0772 434311 0772 434311. Ndofunga kuti ndizo namba dzacho. Princess Ruramai Gonyora panyatsime kuchitungwisa. Hanzi vanhu vese wantibatsirewo kane CCTV kamera madhongi edu apera kumatanga uko po rikiti bvu. Ya zvakaoma gokwe hatina zera nayo. Ndofunga ndakanganisa namba mukoma KB. Ndofunga ndakanganisa namba dzinoti 0772 dzinoti idzo 0772 143 143 0772 143 0772 143 143 ndidzo namba dzacho. Tinotenda dzemubatsira akabatsira kakupi kuslovela. Limtoni Manyara kumvurwi wacho matani kombari wangu pabodzi kana Godfrey Mutematsaka ninzotura chipata kachimuti kukanyemba kumweko kutibata kuti vasvise nyaya kuchimuti munobatika sei. Muri yeZimbabwe mangwana ndichange ndine nyaya mukoma KB. Nyaya yandinayo mangwana inyaya
yakaitika mukati meguta reHarare. Kana ndichaura mukati meguta reHarare ndikutaura nzvimbo dzakatenderedza mukati meguta reHarare. Nyaya yandinayo mangwana ndeumwe electrician akaenda akanogadzira pambu munzvimbo yeFidelity. Agadzira pambu ndobva atengerwa nyowani. Iye ndobva adzorera Sharo ndobva atora nyowani yacho zvakare ndobva aenda nayo. Wanzi yasagadzira pampu, agadzira pampu. Instead yakuisa nyowani iyayi ndokuisa Sharo. Nyowani yacho zvakare ndikunayo. Ari kubvunzwa ari muchibake. Yanga iri pampu yeikwe. Kune vanoisa matengi mahombe. Saka pane mapampu anozopamba mvura ichipinda mutengi iya. So panga pane munhu wechikadzi mushandi. Muri hapo. Mushandi iye ndakarowa. Ya, pakaipa. Vanhu vari kutsvaga kani. But matsvagiro manje atiri kuita acho nokuti yatove mhosva kai. Yatova mhosva. Yatova jereri. Vakomane vapadhi. Ukuoneka uchishande piri pake ka. Vari kutoka munhu. Kuna nekusauthiri park. Vakawanda wana assistant ana inspector Mishi. Ko vabaipa vakupi. Vabaipa kana muchitizwa muri mudia vega. National FM, the whole nation on one session. Mudia Zimbabwe paka. Mbire. Shekumbire chiri kuti kudini. Mudia Zimbabwe ndiri pakutaura nejinda ramambo. Nemashoko achibva kuna mambo. Achiti zvakadai zvinotinyadzisa mukati mekugara kwenzvimbo. Seutungamiriri hatizviregere zvichiendera mberi. Seutungamiriri mabasa asina kunaka atichengetedze. Right. Nokuti tiri vanhu vatungamiriri. Kuvatungamiriri ndokunofanira kuti kutange kuoneka kuti izvo tine hunhu hwakakwana. Nyaya iripo yamira yakadaiwo. Kune mukadzi akafungirwa kuti izvo ane munhu waari kudana naye ari mukwasha. Sevatungamiriri mukati menzvimbo ndokuitsvaga nyaya iyi. Vatsvaga nyaya iyi ndokuenda kunotarisana nemurandakadzi. Anova ndiye ari kunzi ari kudanana nemukwasha. Ende vaine fungidziro kuti kuri kutofungidzira kuti kunzi kutori nevana pakati pemukadzi uyu nemukwasha wake. Wow. Paukama. Sabhuku, headman nemupurisa wamambo. Vakabva vashivedza mukadzi uyu ari manheru. Asi shoko rinoti usiku. Tisingazivi kuti pakashivedzwa mukadzi uyu kwa Sabhuku naheadman nemupurisa waheadman. Murume womukadzi uyu anga ari kope nokuti amai avo vatori nemudzimai wavo nemurume wavo. Kunyangwe vachinzi vane chikomba chavari kuita nacho vana asi mashoko anoti vane murume wavo. Mai vachibva vaenda kwavakashedzwa komba kwa Sabhuku. Zvikanzi dare riri pano. Mashoko atinawo amuri kuita ekuti imimi muri kudanana nemukwasha. Makuna asitenderwi. Kushibisa nzvimbo muri kushibisa nzvimbo yangu. Saka nyaya iri pano Sabhuku varipo kutara. Inini saheadman ndiripo kutara. Zvatiri pano mpurisa uyu aripo pano. Kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka. Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba Kiminikasha. Hati. Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba Kiminikasha. Iri Benefo. Tatata. Tikutukana. Hatis. Tikutukana. Hatis. Saka ndite sei. Secret. Right. Inzwa muri yeZimbabwe. Mashoko anoti mudzimai. Akuzoendesa nyaya kwake azoendesa kuti igosvika nhasi igove kwamambo kusvika nditaure nejinda ramambo richishivedzera kuti tatoendesa samoni rokusunga headman Sabhuku nemupurisa wake. Amai vaine mashoko ekuti iwo amai vakabva vanzi izvo naheadman. Inzwai amai, nyaya yenyu kuti ifambe zvakanaka isecret. Okay, zvairi secret kuti titonge zvakanaka. Sarudzai pa vanhu vatinavo panapa. Inini headman Sabhuku nemupurisa wangu kuti munodani. Munodani? Zvikanzi wow. Amai vaya chavakakwanisa kuzoita vari pamba paSabhuku kupiwa imba nemupurisa arapa. Ndokubva vaenda mumba. Daniel Rosh. Hati. Nyaya yendiri kutaura iyi. Ndichibvunza utungamiriri hwepamusoro. Makasununguka vanoti takasununguka nekuti tisi kutonga nyaya kubva kumupurisa wamambo kwashe kuno vantu vakazoendeswa nyaya kuti tiri kunyara. Chiro makati idudzire tega zvinotaura tega kuti zvaitika hazvifatsi. Pose pari kuitika nyaya iyi. Muridzi wemukadzi asi musati mukadzi ari kupi. Uyezve muridzi wemukadzi asi kutoziva kuti mukadzi wake ari kupomera kunzi anodana nemukwasha. Saka ndiani akanoripota nyaya iyi? So Sabhuku nevamwe ava vakaenda nenyaya yekunzwa makunga. Right. Ndokuenda kune munhu oyo. Zvadaro paya
mupurisa ndokupinda mumba nama yavo. Asi mupurisa ndiye akasarudzwa nama yavo. Ndivuka ndo pakamwenda sarudzwa kuti ndiye akareruka wechidiki. Ndobva apinda mumba mama yavo. Ndoda kudzaura kuzama kutaura shona inoita kuti ambuya nemukwasha mwana naamai pamakagara ipapo mupedze semega kuti shoko randiri kutaura rinosvika papi. Indefenyuro yevanhu. Yes. Mupurisa apinda mumba pamba pasabhuku paya. Sabhuku zvaisaita kuti vapinde mumbao nokuti ndo pamba pavo. Okay. Chero dai vakasarudzwa zvaisabuda. Ndobva apinda nemupurisa. Mupurisa apinda mumba nemukadzi uyu oda kuita bonde naamai avo. Amai vanoti ndakaramba. Chaakakwanisa kuita chete kundibata mtezo. Hey. Asi kuita bonde neni ndakaramba. Anokwanisa kuzara bonde. Ndokubva nyaya iyi vabuda mumba. Vabuda mumba mukadzi achibuda umu akazoenda kuWomen Affairs ndokunoripota nyaya yake. Ndobvapo ndobvaenda kwa DA ndokunoripota nyaya yake. Ndokuenda kwa chief ndokunoripota nyaya yake. Kutaura kuni kwatiri kuita mambo vachibva vatumira summon kuna headman Sabhuku nemupurisa wacho. Musi wa 9 vanhu vari kupinda mukota. 9 July. 9 July mamambo. Musi weSunday. Musi weSunday. Right. So ndichitaura navo yose vatungamiri vanoti iwo hatizivi nesi tinoshorwa nokuti panogadzwa vanhu ava seutungamiri semadzimambo tinodaro kuti uya muzogadza vamwe. Isuwo panoita vamwe vedu zvakadai so tinosara papi nevanhu vatinotungamirira. Yes. Ha. Baba Isabel. Kana mhosva isina kunoripotwa. Kana pane munhu anenge asina kuenda kunoripota. Headman vanzwa ari makuhwa mahunga. Yes. Vanotumira ere samoni kushedza munhu uya ane mashoko ari kubuda asi asina kuripotera. Apa panotumirwa samoni pakatovingwa munhu ndokutorwa ndokuenda naye kumba kwa Sabhuku. Ndo mashoma vetongera nyaya iyi kwa Sabhuku ikoko ndoko akasarudzirwa mukadzi ndokutopiwa bedroom kusvika azoramba ega asi akabatwa. Saka mudzimai uyu paakasarudza kuti inini pamuri 3 apa ndiri kuda kamupurisa handiti ndipo pawakapiwa imba. Mupurisa akatomanikidza akatopunyikidza mudzimai uyu. Asi amai vanoti vakaramba. Aya mashoko esaya takuchimatora kubva kwashe mujinda rake kuiri nyaya yekuzoripotwa. So zvatamirira ndezvekudizvo ava zvavaivasungwa pavachapindawo vachinzi izvo mashoko amuri kupomerwa akadai vamai vachitaura tichazonzwa mashoko anobva kwavari vachati chi. 0713 938 538 0713 938 machinzwa chiri kubva kakumbire Mashonaland Central Province. Chimuti hello. Yaramba kuconnecta. Regai katiyedze kutora mumwe zvakare. Hello? Patrick. Yebo. Yes, nawe Patrick. Iwe Peter Zulu. All right, bye-bye. Uyu rinonzi jaya repachimuti. Right. Jaya rechimuti. Gore rino anoroora chete. Handasei? Anoroora chete. Ndokupejera. Totoita kanzatu. Ndo jaya yachoka. Kutomuroorera. Vangu vachipa mshonga. Ngatifambe itose. Danga asina mhosva aisamwa mushonga. Saka Ega bozi aingodobata deputy wake ga wotogara meeting kuti akapa wana maresults ndiani andifambidzana nemarisiti acho zvese. Ende haisi mhosva kana kuti kutonyima mwana maresults ndiyo mhosva hombe. Ndiyo mhosva hombe. Saka aitofanira kutogara pasi nadeputy acho administrator wacho zvese hameno naeke wacho papaonyatsoona kuti mhosva iri but iye kana akumhanya unomwa mushonga maza kutorodza kuti ndiye akadya mari. Aida kutiza mhosva nerufu. Panofanira kuitwa ma-investigations apa. Iye mhosva yake kutanga mubvunzo wedu ndokutoti sei waida kuzomwe mushonga but wakapa maresults wacho waripo. Nokuti munogara pasi sechikoro moti alright kana vana vakatora maresults totevera sei vabereki vacho kuti vabhadhare mari dzavasina kubhadhara. Ichokwadi totokanyewa. Hando pane nyaya ipapo aifanira kutogara pasi neutungamiri hwake hwemashure kuti vanyatsokuona kuti nyanya ndeipi yakadya mari apa. Ngapaitwe audit pachikoro apa. Ichokwadi ichochocho. Aiwa tinotenda maita basa.
Right, madzimai Miriam muri kupi? Tiri kwachiota kuchiwanza Marara. Aiwa tinotenda, taurai tinzwe. Ini nangu maonero angu kana munhu uchinge uri watadzirwa sematadzirirwo akaitwa vanhu ava vakaenda kumubatsiri ngavasauraya, ngavangoita zvekuti pamba pasagarike, because right now vauraya baba namwana zvese, but vanhu ava vasiro vakachinja mapepa, vanhu vakatobirwawo mari futi. Kuti vakatobirwawo mari? Vakatobirwawo mari because haukuhora sendi usina kutotanga wagumwa homo, ndanga watogumwa homo first and wotopuwa information iri wrong. Apa vabva vazoenda kumubatsiri, mubatsiri abva angokanda bhomba rinodhura kawanda. Mubatsiri akakanda bhomba rinodhura. Akakanda bhomba rinodhura, dai akangoita ngoti pangoita kana masvosve vanhu vakadze kugara chete pamba ipapo kusvika vabvunzana nevanhu vavo kuti zviri kumbofamba sei. Nyaya yaizosvika pakutobata vakuru vakasaina vacho. Handiti munoona? Aiwa tiri kuzvinzwa madzimai. Because ndiri madzimai Miriam ndaitoka maita ungatega ndotenga stand paipa ndotovharwawo. Ndozosvika pakuti murume wangu nemwana zvese apinde muvhera wakomana zvinorwadza wakomana. But iwewe paunosvika uchiona pakavakwa imba pari kugara vanhu, wobva watozwa kuti aiwa inini kandine mapepa akakwana, iwewe wotoenda kukoti chokwadi kusvika uchibvisa munhu anenge ari ipapo. Chete hanzi chinofa chinoyengera ka. Shaire kupa ranga rakavabatwa futi muriyo. Madzimai. Yavanga vane shaire kufa zveshwa moyo werufongo wakatenderera nemhuri. Kozoti mukomana wekubata dhondu. Mukomana wekubata dhondu chandotoona anotoshandiswa nababa vake, otherwise paakatopuhwa fodya akaputaka. Paakatenda mudanga anga asitombori munhu asitomboziva zvaari kutoita, aitonopepemuswa nefodya yaakapiwa nababa wake. Ari kushandiswa nababa. Atogara achitozviita apa kuzongobatwa but baba atogara atotomuta mwana wavo vachienda kudanga ikoko mazuva ese, vane zvavari kuwana pamusoro pazvo. So venharaunda voita sei nokuti nyaya iri kuzivikanwa iyi? Aiwa ngaende kumapurisa, baba vacho anogozozviona kumbadza kwazvo mwana ambopinda mukati. Okay. Kana iye ndokuti apepemukewo futi agotsvaga chitirikiria pamendo wachiyezvo mazera evakomana anonyatsonyenga mabhebhi chaizvo unopinda mudanga. Madzimai Miriam! Ingomutsai vaviri vatatu tinzwe. Ndoda kumutsa zvangu murekwa kunaka pagoromonzi padudzapo nanamai Nosa netimu mashasha ese nemi vakomana sekuru Bhozhongora Mupeyamo makadiko mofela. Takunzwa muzukuru mudzimai Miriam. Ndiridzo zvekuti futi rikiti madzimai vakauri pamundamata. Wene hasha. Aiwa, vabata chaipo chaipo. Kubata chaipo chaipo. Chikanzi mubatsira vangu kanda bhomba rinodhura kawai. Tinotenda maita basi madzimai Miriam. Kwachiota handiti? Kwachiota. Chakabata chemoti. Pari zvino regai kati titendere pari zvino kati tinosimba makadi henyu? Ndi baba Simba Addington Mkwanya pakuwadzana. Pari seko pakuwadzana? Adzana zvese correct. Aiwa tinotenda tibatsira itinzwe. Chemasabhuku iyi mukomakebhika chanetsa ichi chinopedzwa seko ichoche. Toto havasi kuteerera redhiyo revanhu avo everyday bhozi unobva kumasabhuku adai zviri kufamba sei? Kuteerera vanoteerera asi pane pavanenge vakatsika vachiti aiwa isu hatibatwe. Vakutemba mishonga. Kuti vane mushonga? Anenge achitemba mushonga munhu iyeyo asika tinokumbira kuti sezvo mataura imi kuti vanoona nezvemasabhuku vauye paredhiyo vauya paredhiyo ivava toda kutovaona votisira nhamba dzavo kunenge kwaitika zvisina kunaka vanhu vofona manje kuti masabhuku anetsa. Ichokwadi izvozvi president wechiefs council ari kuti iye ari kuyaka pachimuti kuti azotaura kuti vanoshanda sei machifi masabhuku acho. Ngavauye vataure navo nokuti kana vaguta basa ngavasiye bhozi mainiputsa ari kutora zvese ari kungotora. Kana vasanye basa ngavataure tikuda basa tipinde basa racho toridesa. Baba Simba Addington Mkwanya uda kuita sei sabhuku? Ndikouda ndikupomota ndikubhoira kana asingaiti ndikuita usabhuku ini rwangu na vasingadi vaneta navo vasiye ndipinde nini. Zvinorwadza zvinodzosera nyika kumashure chokwadi Addington Mkwanya.
Kozori kutoitwa mukoma kedi kana kunaka zvinhu. Every day kunga masabhuka dai zvinonakidze. Azvinakidze. Nakidze mukoma kedi. Aiwa rega vazouya vanomirira masabhuku acho pamwe chete nekuvagadza kuti vazopindura. Yawa ndoti vauye takatovamirira ngavauye timbovabata tiutaure navo kuti masabhuku anetsa. Aiwa tinotenda mukoma wangu. Paita muna wagbateka 0713938538 kana 0789600748 paita munangu baba Isabel. Allo National FM. Unimba gonzo. Muri sei. Ndininja baba nonhlanhla kuzingeze 3 ndachema zvangu ane icho choukoko icho chevaruna poizona komana kusaziva kuti mhosva futika iyo attempted murder kana kumana pakaipa kozouya ikaiye makonzepti amiri yekuti anzeve mamendi baron ari kutinetsa vaita sei masabhuku ayo akandione ndibabylon system kaiyoyo Mati? Awa nanoziva pavakatsika kana kumana kuchiko chingotenderera nyaya wani. Kuti pakabata chimuti tongochema nenyaya imwe chete. Naicho badi. Ngaimuke. Okay. Mubate mahonorable ayo mumbovati rikiti kawani mutanzi naninja kuzengeza aiwa hatidi izvozvo tinozotumira maninja. Tinotenda mukoma ninja pazengeza. Zengeza mukoma ninja. Okay. Icho kwa munotibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndapota musabipa ago every day is a Friday. Rikiti kanyemba bonzo pabodzi na Washington Marimira aka Bozhongora tigumane mangwana musare bwino numba yemuonekedzano momento ya brillianto tichembekeza kubwera kwa Rapson Omari.